achange ari makuwerere ku-the official opening of Sekuru Kanengo's bar Chisecha. Kuchange kune vaimbi vakasiyana-siyana vanosanganisira Makingwazi, Segono naKapfupi. Zvekunwa, zvekuputa, zvekugocha nezvekudyira-dyira zvese zvichange zviripo kubva musi wa24, 25 na26 December 2024 kutanga na 2 p.m. masikati till Pungwe venue Mukumbura Chisecha Dande border post. Kupinda mahara. Uyai tipemberere kisimusi tiri pamwe chete tichiti makorokoto kuna Sekuru Kanengo. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndangoti ndingounza yambiro iyi ndisati ndapinda muinterview yangu nanzvadzi yangu yandinayo pamhepo yezvino izvi kuti ko ndikazodyisa, ndikazonwisa, ndikazorohwa nenyongo ndinobatsirika sei. Panapa togara chitaura nezvemakwenzi aya amuri kuona ndaisa pascreen aya, gwenzi rePhytomed. Ndogara ndichikuudzai kuti kana uine mudumbu, une musoro, une musana, une maronda asiri kupera, aiwa batai vasikana ava handitika. So right now tiri kutaura naKoni ari responsible neku South Africa. Ungave uri kuSouth Africa, kunyika yeSouth Africa uchida gwenzi iri, namba dzake ndidzodzi dziri pascreen. Saka toda kuti timbokurukura tionesane kuti ndadhakwa, ndanwa zvese, ndarohwa nenyongo, handichakwanisa kuita zvakasiyana-siyana mudumbu muchii, gwenzi iri rinobatsira chii. Saka ndisingatambise nguva, rega tipinde muconversation yedu. Namba dzake ndo dziri pascreen dzamuri kuona idzo. Gwenzi racho ndirori rakavhenekwa, rakaongororwa, rikanzi aiwa riri approved. Sisikoni makadizve? Makadiko mukoma DJ Holly, ndofara nekuya paplatform yenyu nemese makateerera, ndokuchingamidzai nemufaro nichiti Merry Christmas kwamuri mose. Aiwa, tinotenda. Nyaya yangu ndakambotaura nemi off air ndikataura kuti vakomana vanhu vari kunetseka, nyongo, madhiringi atiri kunwa aya, ingave kokokora, ingave zvinodhaka zvatiri kudya izvi, mafuta, machii, toita sei vakomana kuti tiumbe utano? Ndiri kuzvinzwisisa chokwadi mukoma Holly, especially time yatasangana nayo iyi festive season. Vanhu vachange vachifara zvakanyanyisa, vanhu tichange tichingodya zvinhu zvakasiyana-siyana, tichinwa, tichiraradza, tichiita zvakasiyana-siyana. Chimwe chikafu chawanga usingafanirwi kuti udye tichidya tisingazozive impact yachinokonzera kana after tapedza kudya. Saka tinokurudzira kuti izvoni kudyai zvenyu, hatirambidzi, inguva yekufara. But vazhinji vedu havazozive kuti zvavari kudya izvi zvinozokonzera chii, zvinozovabatsira chii pahealth yavo. But zvizhinji zvachona zvinozosiya matoxins kana kuti tsvina musystem inozokonzeresa an impact on the health. Saka ipapo tinouya manje tichikwana sevanhu vePhytomed tichiti aiwa kudyai henyu makasununguka musatya, but after madya tibatei tochikupai maproducts edu anobatsira kudetoxa. You need kubvisa tsvina dziya dzese dzinenge dzapinda musystem kuburikidza nezvamunenge mamwa, kuburikidza nezvamunenge madya, kuburikidza izvo zvacho munoona kuti vanhu vachinge vachigocha. Hutsi ihwohwo, ma-environmental exposures akafanana nahutsi, zvakawanda zvinenge zvichiitika, mhepo yacho ichifema futi inenge iine tsvina, mvura dzimwe dzatichamwa, nemodern life yatiri kutorarama chaiyo kuti vanhu tichadya chimwe chikafu chisiri organic, tichadya zvikafu zvimwe zvimatindi foods, zvimwe zvinozoonekwa zvichikonzeresa tsvina musystem yedu. Saka ndipo patiri papo chiti aiwa makasununguka, idyai musatye, maproducts tinawo ekudetoxa.
Right, ngatimbofamba ine product rekudetoxa iri rinonyatsoshanda sei, because I remember isusu tikati patinombonwa tikanwa mangwana makuseni unoona munhu anofumara ne2 liters kana 5 liters yemvura achiti ari kudetoxa. Imi migwenzi renyu rinombonyatsofamba sei, zvakangofanana here nezvemvura izvi kana kuti zvine mashandisirwo azvinoitwa? Ya, zvakangoda kufanana, but takatarisisa mvura haizonyatsodetoxa ichinyatsobvisa tsvina yese. Takatarisa gwenzi redu rephytomed, aya maherbs aya. Alright. Maherbs, there are herbs, maherbs akagadzirwa kubva kumiti yemashizha, kumarutsu, kumaflowers, zvekuti iwe munhu kana uchinge washandisa maproducts akagadzirwa nephytomed aya, anoenda kunoklina tsvina dzese dziri musystem, netsvina chaiyo chaiyo iri muropa, kusiya ropa rako rakachena, makidneys akachena anobatsira kudetoxa, liver yakachena, zvese all parts of the body unosara uri mbo. Even munogona kuziva kuti vanhukadzi chaivo, vanhukadzi vane like that system yekuti tinokwanisa kuklina tsvina yedu tega nekuenda kwatinoti kuperiod kuya, but hazvirewe kuti izvoni nyangwe tadaro system yedu inosara yakachena. Tinotokurudzira kuti vanhu vatore maproducts edu ephytomed edetoxification kuti vanyatsoti system iite clean. Aiwa, zviri kumeka sense. Saka ndiani akakodzera kunge achitora maproducts aya, uyezve zvine mazera here kuti aiwa uyu achiri mudiki, aiwa ava vasekuru, kana kuti munhu wese anokwanisa kutora maproducts zvichienderana neuwandu hwaunofanirwa kunge uchitora? Normally kazhinji detoxification vana vadiki zvavo kazhinji havanzonyanyorohwa nezvirwere zvakanyanya kudaro, nekuda kwekuti kazhinji young age kazhinji nutritional deficiency inenge ichileka apa. But taakutarisa kuvanhu vakuru vanodya zvese zvese, kumaeji edu vanhu vanodya zvese zvese, zvimwe futi nelifestyle yatinenge tichirarama, vamwe tinozvibata uyanga hwekuti nhasi wasangana nangana naA, mosangana moita kana kuti zvepabonde kana kuti hamuna kudzivirira, wotora futi tsvina dziri kubva pano, mopanana tsvina infect. Mangwana wasangana napartner B, maita futi musina kuningirikina kudzivirira, mopanana futi tsvina dziya, ndo pari kubuda mainfections akasiyana siyana, because uri kukolekta tsvina dzakasiyana siyana, also kudya zvakasiyana siyana. Saka all these products they are suitable for anyone. Kuvarume tinokurudzira kuti varume ngavadetoxe. Why tichikurudzira kuti izvoni vanhu vadetoxe? Kudetoxa kunobatsira kuburisa tsvina yese yandataura kuti inenge iri musystem, kunoflasha all the toxins dzinenge dziri mumuviri, wosiya system yako yakachena. Kana kuri kuvanhurume, ndo paunoona kuti izvoni even kavaya vanoti tine problem yekuti mutezo wangu hausi kumira, kana system yako ine tsvina, nhengo yako haimiri, because pane zviri kutoitika musystem, dzimwe tsinga dzakabloka, zvakawanda, mafats chichi netsvina, madeposits etsvina ari musystem mako, saka ropa rinenge risiri kufamba zvakanaka. Saka kana wadetoxa, ndo paunoona kuvanhurume kuti nhengo yako inotanga kushanda zvakanaka, uyezve vanenge vachichema musana vaya kuti musana wangu unorwadza, unoona musana unonyarara kana tsvina dzese dzichinge dzabuda. Kana kuti vaya vanononoka kurasa mbeu vaya, unoona kana wadetoxa system yako yabho, zvinhu zvese zvakungozviita kutonzwa kufarira bonde, nekuti system kana ine tsvina futi haunzwe kurifarira bonde, hameno zvaunongonzwa so. System yako haisi kunyatsofunctiona zvakanaka. Nekugutsa mukadzi unenge wakugutsa, problems ese they are solved as you detox your system. Then touya kuvanhukadzi, then touya tobata kuvanhukadzi. Vanhukadzi tinoenda kuma-MPs, yes, but tsvina yese sezvanambotaura haibudi. Saka tinokurudzirawo futi vakadzi kuti ngavatore maproducts edetoxification. It's not only for men. Nevakadzi tinofanirwa kudetoxa nekuti tsvina yese haibudi. Why? Kuvanhukadzi kana musystem yake ine tsvina, ndopaya patinoona vakadzi vanoita mamiscarriages. Tinoona mukadzi anochema nenyaya yekuti ndine mablocked tubes, mafibroids, macysts, kuita mairregular periods chaiko, kuti nhasi pamwe waenda maybe after kana kuti 1 month hausi kuona period yako as well. Majeko, kugara uchirwadziwa kana nechibereko chacho, kana chibereko chine tsvina unogara uchichema nechibereko, nemusana zvese zvinobatana, kana kuita madischarges aunoshaya kuti ko madischarge ari kubva kupa usinganzwisisi, zviri kutaura kuti hazvina kunyatsomira zvakanaka musystem. System inoda kuita sei? Kukuriswa. Koita zvemafamily planning,
wakadzi unoshandisa family planning. Handingataura hangu nemazita but vanoziva ndingazoite kunge ndiri kushora dzimwe nzira dzekurarama nadzo, but family planning as well inoita futi kuvhiringidza nhingirini icycle yako yokonzeresa tsvina, like dzimwe nzira dzinotokonzeresa kuti usatoone kana period yako kana for a long time chai. Saka tsvina yayo inobuilda musystem, yobuilda mudumbu, wonzwa chibereko chakurwadza, wazoti apa wazodai. Saka tinokurudzira kuti munhu wese you need to detoxify your body. Ngatidetoxei tigare mabody parts edu agare achifunctiona zvakanaka. aiwa zviri kumeka sense ende vari kuzvinzwa, vari kuzvinzwira vega. Product ndirori ramuri kuona pascreen iro ndo gwenzi racho akasiyana siyana, ende havangorina gwenzi rekucleana system rekudetoxa chete, akawanda. Saka munokwanisa here kumboti nyeurira nezvemamwe magwenzi amunawo tichipedzisa zvedu. Madi mukoma holi paita anoisa. Alright, ndakandichitaurira vanhu kuti hamungorina gwenzi rimwe chete rekudetoxa chete nekucleana system, aiwa aripo makwenzi akawanda akasiyana siyana. So munokwanisa here kuti nyeurira kuti ndeapi mamwe makwenzi amunawo uyezve anoshanda sei? Alright, ndichataura ndakadai. Takamirira detoxification yepackage yedu tine ratinoti tonic bottle. Tonic bottle redu ndo musimboti wekambani. Bhodhoro redu iri rakagadzirwa nabout 80 madifferent herbal products akasiyana siyana, akagadzira chigubhu chedu ichocho. Saka waritora chekutanga ukaritora nhingirini bhodhoro iroro rinonocleana system yako sezvatataura kuti detoxification rinonocleana. The same time yauri kucleana system yako, kana wanga uinewo imwewo problem yawanga usingazive, chechipiri bhodhoro redu rinonoenda kunotsvaga, rinonosecha everywhere kuti hapana here pane kamwe kana kari kurwadza kana kuti kamwe kaproblem kaunenge usingazive, because kazhinji tinoona zviri kunze tichiti ai refit, but what is inside you don't know. Saka tonic bottle redu rapedza kukucleana, rinoenda runotsvaga futi kuti pane paruda kugadziriswa here. Rikaona paruda kugadziriswa rinoshanda as a scanner, raskana rapedza rotanga kugadzirisa. Saka it's 3 in 1. Pauri kumwa tonic bottle redu hausingodetoxifya chete, asi kuti richaenda futi ronotsvaga kana wanga watori neimwe problem yawanga usingazivi, robva rakubatsira at the same time nekuda kwe8 products dzakagadzirisa this tonic bottle. Then toita imwe yatinoti blend tea. Blend tea yedu is a blend of herbal teas, about 5 different herbs dziri mublend tea yedu. Saka each and every herb riri mutii rine zvarakamirira rinoshanda. Tine yatinoti dandelion, tine yatinoti quercetin, tine yatinoti honey bush, tine rainbows, tine what is the other one, ndakanganwa the 5th one, but there are 5 different products that are inside that tea. Saka wanwa tea inoenda futi kunocleana system yako, inocleana futi neropa rako, at the same time inocleansa liver. Also kune vanhu vanotora ma-ARVs. Ma-ARVs nekufamba kwenguva anokuwadza liver. Saka mutii yedu iyoyo mune rimwe herb ririmo rinoita kuti liver yako igare iri healthy, richicleansa liver yako ichigara iri healthy. Saka tinokurudzira futi kuti vanhu vari kutora mishonga yema-ARVs avo, that is not a death sentence. Tine product redu rephytomate Quercetin herbal tea raunofanirwa kugara uchimwa tea yako iyoyo, liver yako inogara uku uchitora medication yako. Hatina kuti siya medication yako, uchitora medication yako but at the same time uchitora maherbs ako to stay fit and healthy, especially kuma-organs emukati mamwe anozoaffectika nekuda kwemanhingirikini nemaproducts ayo, nekuti maproducts edu they are natural and 100% organic, hasi machemicals, you see. Aiwa pacheka. Kwaita yatinoti balm. Balm kazhinji it's a multi-purpose thing, inoshanda zvakawanda, even zino rinorwadza, vanhu vane ma-STIs tinogona kupa futi balm yokuzora maronda, zvakawanda zvaunokwanisa kushandisa balm, even kudetoxa nhengo yevanhukadzi yakagadzirwa in form of like Vaseline but ari maherbs. Saka munhu anokwanisa ari munhukadzi anokwanisa kuipfeka kuzasi, handiti anokwanisa kuipfeka donza tsvina dzese dziri muchibereko, kana mafibroids inoburitsa, kana macyst inoburitsa, whatever is abnormal in the womb inogadzirisa, nekuti nhengo yemunhukadzi kuzasi uku ukaipfeka nhengo yemunhukadzi inofema.
saka inobreatha ichibreatha mushonga uya uya. Hazvityisi, haisi powder yekuti ndozogona kukonzeresa kenza kana kuti cervical cancer or whatever. Mushonga unotopreventa zvirwere izvozvo zvinokonzeresa macervical cancer but in form of Vaseline. Aiwa pajeka aiwa regai ndikuregedzei mutambe kisimusi nemhuri. Handizive kuti kana pane zvimwe zviviri kana zvitatu zvamungade kuwedzera, but kusaidi kwangu ini ndoona unge mibvunzo yangu yapera. Aiwa, ndinongoti ndafara kuva pano pachirongwa chenyu chakanaka kudai. Tongokurudzira kuti muve nesafe holiday kwese kwamuri, mutambe mune zvakanaka, Mwari wakuchengetedzei. Vese vanga vachitisapota kuburikidza neplatform ino, tinokutendai Mwari increase your pockets. Musaleke anything, Mwari ngavaramba vachikuropafadzai, mugare muine utano, kudyai, but musakanganwa kuti chiremba wenyu aripo, mishonga yedu iripo, is always available. I'm based in Cape Town, but wherever you are in South Africa, ndinosenda necourier guy. My parcels I send every day. Munongoya zvenyu kuWhatsApp kwangu mondibata, then we organize. Parcel yako, if you are out of Cape Town, it's just 3 days. Parcel yako inenge yatosvika on the 3rd day makuseni, wotoona parcel yako. So ndotenda hangu nekundisapota kwamanga muchiita gore rese rino. Right. Pane mamwe makuhwa ndakambonzwawo zvangu but anga asiri official ekuti hanzi munhu akatenga kekutanga, akatenga kechipiri, kechitatu hanzi munopa 50% discount. Handizoziva hangu kuti zviri kufamba sei izvozvo, but munokwanisa kungotsanangurira vanhu kuti ukatenga kekutanga wodzoka futi wotenga, paunozouya kechitatu panenge pane discount. Ichokwadi ichocho, madiscounts ndinogara ndakaita to my valued customers, because it's not only about taking money from people, but tinokoshesa kuti vanhu vedu vapore, vaone utano hwakanaka. Sometimes tinotomboita tichinzwirana tsitsi like ipapa ndine promotion yandiri kurana, just to give back to the community nevanhu vari kundisapota kuti tonic bottle redu, especially on the tonic bottle rinobata zvese. Ukatoritorera chinhu 1 rinoenda rinosagadza zvinhu zvese. Saka tonic bottle iroro ndiri kuti tiri kutomborisa paspecial kuti munhu wese akwanise kuafoda, nekuti normal price is 200 rand, but ndiri kuti inini munhu ukauya ukatora kana kuti matatu mabhodhoro ndokupawo discount, wombotora ne150. It's just for the festive season inoi, but kutanga January, musi wa1 January tinoita dzokera pa normal price pa 200. Aiwa, zvinokudzwa izvi. Aiwa, thank you very much for your time and muve nekisimusi yakanaka. Aiwa, ndotenda mukoma DJ Holly, Mwari wakuchengetedzei, wakuitire zvakanaka. Mese makateerera, Merry Christmas and a prosperous New Year. We love you. Stay healthy. Look after yourself. Right, mangozvinzwira mega, mazvionera mega kuti zvinhu zviripo, gwenzi riripo, bata nhamba dziri pascreen idzo, uite sei ubatsirikane. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tiri kuti it's bye for now, ngatisangane muvidhio rinotevera. Warwara here, washungurudzwa nemweya wetsvina, uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye, wakabirwa here, kana mhinduro yako iri hongu, yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa, 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2, Midrand in South Africa. Healing and deliverance, plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya.